Vanhu vobatikana, vamwe vofara panhau dzemaby-elections akaitika paweekend apo unonga kuti Zanu PF inohwina maby-elections aya, asi vanhu vanova nematauriro avanoita, vane mafungiro avo avanoita. Vamwe vachiti aiwa, Zanu PF yakariga, vamwe vachiti aiwa, yakazoatina its 2/3 majority, vamwe vachiti aiwa, zvaigotadzika kuita papi ivo vanhu vane opposition chaivo chaivo naFadzai Mairi vasina kucontesta. Aiwa, muri Zimbabwe, isati mashoko aiwa nemunhau kana maresults emaby-elections, ndopai panokuti bva subscribe, wolike, woturn on the bell icon. Tichipinda pana pajolas, vanyora vachiti musarudzo dzekutsvaka vachamirira bato reZanu PF muparamende, vaGeorge Mashavane navaKiven Matimbanyoka, vose veZanu PF, vakakunda musarudzo dzakaitwa nezuro. Aiwa, kureva kuti kuHarare East pamwe chete nekuMount Pleasant. Vavaikukwikwidzana navo vavakakunda ndivaNaison Mamuse, vaBrian Tiki, Ropafadzo Cynthia Cheza. Saka ndo vakakundiwa awa nemarepresentatives eZanu PF. Awa, mhuri yeZimbabwe, izvi zvabata-bata vanhu, asi ndizvo zvitongoripo, ndo zviri paground kuti aiwa, Zanu PF yakawina maby-elections. Saka chimbotiudzei mafungiro enyu, unoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Awa, pinai comment section medu, musanga nosubscribe, kulike, so turn on the bell icon, rambotsvana maupdates andokupa pano paZM News Live.